Zvakamira sei? Akamara roora rangu. James Tembo. Right, ndi ava ndi James Tembo vamhangarira muroro varuda roora ravo. Mukwacha wenyanzani. Moses Makio. Moses Makio. Wanzo zvataurwa na James Tembo. Vada roora baba. Ucheke unopanisisa. Todi. Yakunogadzirisa. Yakunogadzirisa ndikasvika kuno. Zviripi baba zvikuda kuti abhadhare zvacho? Mbe. Uya nebhuku rako shema, koma. Undozviziva ukaizvi? Unozviwa wamboriona ndizvo? Saka uchezi. Muchiri mese ndiye mwana wenyu wacho? Yakanaka. Saka ndizvo harini mukwashi? Ndingoti upanda wana ndoindisa, panda wana ndoindisa. Pauri kuwana pacho patiri kubvunza kuti ndirini? Ngokupera kwemwedzi unowu. Ndoindisa upanda wana. Uchadzisevenza. Ndito mari. Pakanaka ndichiri mudarika kwirai. Kupera kwemwedzi uno. Mari yawawanesa hausa utange wainza unatizva unoisa kuno usitopa watizva rako. Samari kutanga kwairini? Hanzi kutanga kupera kwemwedzi uno. Uno musi wa 30 June. Saka baba vanoya musi June ndio 30 ari kupera chibo Tuesday yakanaka. Saka baba vanhu munoya musi wa 30 baba. Moya mutotora chimwe chikamu chemari. Right, imari. Ukuya musi wa 30 June. Pamwedzi ndokwanisa kuwana $30. Wozatambirezi. Ndisevenza. Saka tizotsvaka $30 musi wa 20 June. Ndikuro wakutamba nawo. Nogarepi? Village 4 kupi? Taironi. Yoga. Enda unoya nemombe musi wa 30 June. Ipapo tozoya tozoronga kuti zvimwe zvofamba sei. But uda mombe chaiyo musi wa 30 June. $300. Kuti zivi kuti muchanoitika wanda sei. Ipapo ndo patozatozowirirana manje kuti pamwedzi ungauye nemari. Musi wechipiri musi wa 30 June. Right, ita kuti vaenda. Next court.